pamba iwe uri kusara kwawanda kuimba yeuswa izvo. Ukangonzwa chete ndakuchitaura nyaya yekuti loya rangu riri kusvika manje manje wobva wabudikira enda ndoramba neconfidence mari iyoyo iri kupinda muakaunti mangu inini ndinichaona zvekuita newe vanzwisise munhu akaine mari isingaite akaine bank mari ikapinda muakaunti mangu inini newe tochiita se tochiswera. Right, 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 right. Maswera sei? Hatisi kuchema chete mainini. Ah, musazvidye moyo. Uri kundimadzongonyodze. Aida kuti zviitirwe aniko? Right. Mukoma. Dzoka. Aiwa ndafamba. Zvanga zvondiremera ndasara murume mumwe chete pano. Ah, zvinhu zvacho. Aiwa ndazofamba zvinei. Aiwa akati. Saka mainini urongwa hwapapa manje hwahwekuti zvinhu zvese zvanhu zvakaiswa nemunin'ina zvanga ainazvo kumaasesi ndatombobata vese ana nhinga anonzi ani Mr Henry nauyu Mark Harris. Saka zvese zvakufanira kupinda muakaundi mangu kuno kuitira kuti patiri kufambira urongwa uhu mari dzimwe dzichange dzichidiwa ipapapo even maassets tati atofanira kutengeswa uku. Wapanzwisisa? Ko nhingi foni yanga ichishandiswa nemufi iri kupi? Ndinayo. Alright, Tony. Mapasozi mamakabvisa? Handisati ndabvisa. Wa ino flash. Mukoma ina ndimuna nenharo handiitika. Zvakuita sekunge muri kuziva kuti munhu afa nei. Nai. Nai komana. Yamboti yakushandiswa here foni? Ino flash. Right. Saka mukoma tiri ipapo. Tati zvinhu zvikaiswa muakaunti mangu handiitika. Nedzimwe property dzinokwanisa kuuya dzouya kana toisa mushiri hatizivi tichaita sei ipapapo. Then funeral cover yaita. Yaita. Ah, maita maita bamunini apa Muchitendeiko? Ndazongoti inini kuti timboswero kuti toshandisa micheka yemhiri iyo yekunana Dubai inodhura hazviiti. Ndikati vanhu vanogona kungobanzura. Unoona gemenzi randaishandisa pandaienda kunhengo rongo ndorongoiswa iro pafuneral cover. Munhu wofamba hake zvakaita se. Nhai signor. Gemenzi. Eh. Ndo funeral cover yacho. Handiti funeral cover ndo jira rinofukidzwa munhu akuenda. Yemi kana muchiti muda kushandisa jira ko iro coffin racho matenge. Hani muri kuzviona? Muri kuzviona zvinhu zvinonetsera vanhu vatema ka. Ina ndiri munhu ane plastic smile pavanhu mazvinzwa. Masvika panapa muchiita kunge muri kuziva zvamuri kuita imimi. Muri kufunga kofi panapa isusu titaura kuti munhu afa. Muri kufarira rufu rwamunin'ina wangu. Munin'ina wangu. Nouraya munhu munogona kufira panapa futi imimi maiguru imimi. Muri munhu akaita sei kwemimi? Muri kufunga kofi ndichitaura zvekuti munhu aenda. Chiko chakadaro icho bamni ndati kofini. Kana imi muchitaura zvekuti muda kutora mucheka wenyu moti chiko. Kofini kuita sei? Ndati kofi hainwiwe panhamo. Muri munhu akaita sei? Bamunini havanzwisisi vedu we. Mofutsanangurirai munin'ina wenyu uyu. Bamunini signor. Mkoma ndiri kukunzwisisai. Hamusi kubika tii here mubongo? Hamusi kubika tii? Vari kubvira box rekutakurira munhu kuenda kumakuva riyari. Nai nai. Ndo kofi iyo. Kofini. Kofini. Aiwa. Tokutora kaningi wardrobe yamainini tobanzura. Ati two door. Tobanzura one anokwana muyo. Zvakachenjeresa kungofuma zvepfuma yabamunini chete zvanokwanisa. Chiko bamunini mimi? Ah? Mari yabamunini yese inotokwana kutotenga kofini apa. Even foni yawo iyoyi tikatoitengesa tinovatengera kofini. Ko wardrobe inoda kupazirwei? Iya yeropa manje maiguru icho. Musada kuti akamukwana kose mazvinzwa. Hamuzi mukwana kose imimi. Mazvinzwa muchazopedzera mamufa kose. Mateerera. Handi kutomataura ngavasapinde nyaya. Koma seiko muchijaidza mukadzi wenyu? Kakavadzana nemadzimai. Chii? Chii chakadaro? Ndati nyaya yese ndafambira inini. Tiri kukata maexpense. Handiti? 1 2 ava mainini ava kava nyaya iri kubuda mukoma ndamboti fambe yakaitwa inonzi cost mortem. Handiti? Pari kunzi ava vari kuziva zvavakaisa muchikafu. Ndikutaurira izvo. Ndosaka muri kuti zvakazokosta. Pane karunyere kupe. Zvakakosta. Zvakatokosta mutemo. Saka tiri kuti kudii? Mainini ka urongwa huchipfuura muri kubva pano. Because mamuna muri kubvira makatizvarira kana mwana handiti. Muri kufamba famba kunyeperana. Izvo hazvisi kubuda kunye. Munin'ina wangu kufa ngehuku. Chiregai kuzvidya moyo mukuru. Pano bamina havasi kuigwa sembwa. Panapa bamina havasi kuigwa sembwa. Saka mukoma zvotakuita ndezvekuda uyu loya wangu ari kuuya pano. Saka ndiye akutora nemakodularenzi acho. Pana. Tobva tangofambisa chii? Bamunini ndochiko. Chamataura ichi chiuya nalo. Wa pronzauni ndo inogona kusiyana chete. Oh. Eh, pronzauni kuti zvinhu zvese zviri kuita sei, zviri kufamba. Mapaona manje. Saka kutotaura kuno kuzvatakuta panzi pakugadzirwa tiketi uyo haakwanise kutoreka uko asina chitupa chemunhu ari kuno chakafanana nemunhu ari kuno saka ndokwandakuenda. Takafanana naye guys. Ah, ini- Tongofly tongoenda tese. Koma kwanzi kutoda munhu wani. Azvinzwisisa. Ndo pandobva ndaita urongwa hwese hwekuti tumaproperties twana turipo ndobva gara ndaita sendatengesera mhiri. Asi zvotoona ngonza kuno kurudhende rwese rwezvinhu zvinhu zvisingashande kuno. Mwende chizvida masutu ake kakuendesa kumusangano. Hata kuziva kuti pane sutu ndiani. Mukoma ko kana aipfeka maningi uko ma-t-shirt. Mukoma ndi munhu anotaurisa. Tati kungofambisa urongwa kana wapfuura tozvitaura. Muzongo munhu akaita sei? Eh, saka loya wangu ari kusvika pano manje manje. Anenge apa. Anenge apa. Urongwa hwese tafambisa kumapurisa tati ah kabva vauya. Takuva live. Tambire kare. Ndova ndichitaura ivava. Ndomuziva. Uya mungono muchimuziva. Ndomwana wapachimbwidwa. Oh. Kuloya wokuita sei? Aiwa, rugwaro rwatiri takapinda manje Eh. Saka ndiye wanda ndichitaura mukomana uyu. Vanonzi vakutsukutsa. Kutsukutsa. Eh. Saka ndofunga tingachifamba hedu. Saka vana amai imimi ticharamba chingoti kana tika vanhu vemuraini vangu vaudzwa kuuya. Hatizive urongwa huku hunogona kutora kana 1 week, 2 weeks. Uzoona nhingi iyoyo inonzi chiyo yazara yedega yahombe inonzi chii. Aiwa, iripo imwe inini handichaziva nedunguso. Uzoona inozara zvinhu zviri kubva iko kuchiya kuno. Hatizondii. Saka inini naloya takuita. Asi nhaisiro. Mukomana anga asina kutumira mari yemombe here? Mari Yemombe dzamaitenga kuti ndedzemukomana. Ah, makatadza kunzwa. Makatadza kunzwa. Makatadza kunzwa. Ah, haana mbobvira atumira. Dzanziri dzangu dziri. Mukoma enda kufamba. Toenda tese kamhiri kwacho. Aiwa, Kosutu aiwa. ndinayo kayo mudende. Manje muona kuti chii ndakabuditsa mafiles arumo ari kuti hapana zita renyu ari kuti zita randiri kungoenda naro ndere ava because mapepa aya ari kufanira kunangana chi nemazita acho ari panapa. Saka ndozviripo inu kutoti ipapapa kutone cid iri kutouya mudhara iri inenge ichiona kuti izvi zviri kuitika panapa. Hapana munhu achatombobva ipapa. Musabve. Sasumuke zve. Hai toita kunge vasungwa nhai sinyoro munun'una. Aiwa touya mukoma. Tichichema. Tikukasika.